Halala, halala. Toto tine makorokoto teri adadisa vedwe. Nasi ndezveduo. So ma streets muri kubvira nema congratulations messages kuna teri. Yes, of course, most of us we were rooting for Chipo. Asi, uyo boss tereke. Chipo aigariswa payonini na baba Harare teri akatarisa. Asi teri azoposta bebe rake nyuan chairo chairo. Ndo kunyora kuti mai teri G. Zvodadisa izvi. Vanhu vafara zvikuru. Ndo kukonkluda kuti so zvedi na Chipo zvaingove zvebasa chete. Bebe ra teri rakanaka. Tsvarakadenga chaiyo. I hope she won't break teri's heart. Tozonzwa futi nemakuwa kuti mwana ndewa sulu. Na mwari kudai ndingatsamwe. But congratulations kune avo vari kufunza funza zvakawanda wanda kuti hey vanoita sei lula lula reverse cowgirl kudidi chichi imi kwanai zvamakutauraka ratongoveo drama iro renyu. Inga one great man agere one name mkanzi wake vanhu vachingotaura zvakawanda wanda kuti zvichapera apa tarirai muone vatove nemwana akutoda kuenda kuchikoro. Aiwa, well done my brother. Zvikaramba totsvaka mumwe, but for now, congratulations.